Saka mati apa ndo papa sichokiro kuti papa. Ipapa. Mira onesha ndikuda kumita mira Mulungaro wendaiti chimurunga ichi. Bratish. Unondisiva. Unondisiva. Mulungaro misi. Mira ndikokira. Kokai. Asingoni. Azvitsira onesha. Azvitsi. Papa. Ndo panogara. Sipo chapa. Batamask. Ngasibude skin tight. iyo ngasibude mulungaro chi nice day packet pangu chi nokubatsira nei amai jo ndim makadizve amai taure zvamuda nokubatsira nei mukunaka nice day packet pangu muri kudei ndakanzoti ndiwo wangotaura amai muri kuti wastirati nguva amai muri kuti tivesitira nguva ndazwa kuti ndiani fungo ndiangambo ndiyero zvaanzishoni ndanzwa neshamwari yangu yaanditanzi ndofunga murume wangu akarasikira pano akanzi wati akarara pano varimo manga muchidei varimo murume wangu varimo manga muchidei vakarara manga muchidei ore ndaida kungoti muzovaudza kuti zvoni handina nguva yacho handina nguva nei handina